wese prophet saka chokwadi. muchitaurei? Techingotaura chingomhoresana achitarisei mwana. Ndaona warowa paper 2. Batai chifuva chenyu mama. Batai chest yenyu. Munotaura Shona? Yeah, ndotraya. Okay, but muri murudzi? Ndebele. Okay. So can I use some English and some bit of Shona? Any. Shona. Okay. Mandibatsira pamatoti Shona. Ndatoomerwa. Chirungu chakaoma chakauya nengarava. Unogona kunge wakatomira pamberi pazvo kuti ndikunzwa perfume. No pezoti I'm hearing perfume. Wabva ipapo ndipo unozodai ndakangoti smelling. Kochiko chakaita kuti nditi hearing. Isai nyuma basi. Nyaya iri pamuri mama ndeyekuti muri kutenda mumunana pautano hwenyu. Amen. Munoda kuti mupore. Amen. Nekuti mimi mune stroke yakambokubatai. Amen. Ndobva manotaurwa kunzi moyo wenyu ndouseri right. Amen. And you were recommended kuenda kunana India for surgery. Amen. So I'm going to pray for you. Amen. Kuti Mwari akupe healing yenyu. Amen. Imi muchateedzera zvese zvakarehwa nana chiremba ndo vanozokubvisai. Amen. Pa medication kana vaona zvakakodzera. Amen. Asi ndanzi naJehovha ndi minister healing pa upenyu hwenyu. Amen. Nezita raJesu. Amen. Dambudziko riri pamuri nderekuti matanga kurwana pane basa rakangopera zvamusina kunzwisisa. And namanje ndiri kutoshaya kuti zvakafamba sei but mugroup macho vachiri vangandiisa mugroup macho. Because ndiri kuoneswa it's a company that is to do with swimming, something like that. Ndoyezve swimming. Ndiko swimming. Amen. Ndanzina Jehovha tise restoration. Amen. Pa upenyu hwenyu. Amen. Mune vana vangani mama? Ndine 1. Anonzani? Nicole. Ndauya naye. Nicole we? Hi Nicole. Tiripo makadi Prophet. Saipa uri pari ngonzi simasi chi? Ndoshando Simas. Nicole. Ndoda kuti Nicole zvinhu zvako zvokufambire. Amen. Tunhu tuvhurike. Amen Prophet. Ndo zvangotaura Jehovha. Amen Prophet. Wakaita program yechipo upenyu? Business studies and computer business science. Studies. Ndokuti uwane zvauri kunyatsoda. Amen. Zvinoenderana nefundo yako. Amen. Ndizvo zvataura Jehovha. Amen. Mama taurai 1 chinhu chamuda kuti Mwari akuitirei 1 chete. Kuda kuti ndivhure business yandinoda ndozviitira zvinhu zvangu izvo zveswimming zvacho ndoita ndega noti kushandira munhu. Consider it done. Amen. In the name of Jesus, bless you. Amen. And I'm going to garai. Makadi. Chipen makadiyo Prophet. Zviru kufamba. Yeah, zvokufamba. Wabva kupi? Kroiyo. Kukroiyo. Yes. Chii chaunoda kuti Mwari akuitire? Mwari otondiitire ndoda kuti baba emwana wangu achengete mwana. Ndiwe ndigoitawo marriage yakanaka ndo chiro changu. Marriage yakanaka? Yes. Ndaona uri wa paper 2. Unoziva nonzi paper 2? No Prophet. Dzokororo. Batsirewo Prophet. Kupiwa mumwe mwana futi. Batsirewo Prophet. Alright, awu prophet uyu. Teedzerere kuri kuenda nyaya. Yes Prophet, go deeper papa. Toiteedzera ere nyaya? Mwana wako anonzani? Anonzi Denzel. Denzel. Yes Prophet. Kana kuti ani? Ndozita 1 chete. Kwanonzi Tonde ndiye? Ndo baba wacho Prophet. Now, ndoda kuti Tonde ka. Uyu naTonde uyu munotaura but haazi kuchengeta mwana uyu. Wese Prophet chokwadi. Saka muchitaurei? Techingotaura chingomhoresana achitarisei mwana. Ndaona warowa paper 2. Batsirewo Prophet. Kwarusape kunani? Kwarusape ndo kumusha kwatinogara. Mwana ari kupi? Ari kumusha kwarusape. Ndaona kamwe kaendeswa kwarusape paper 2. Prophet, ndibatsirei iwo. Kubatsire chi? Haumude ere Tonde? Ndichamude Prophet cause ane mhuri yake. Saka pamune muchitaurei? Techingomhoresana pafoni. Paper 2.
ende unogarako pasi. Pepa mbiri